In influence patients, ndoshanda ndiri kupe now tisi tinogadzira multi-crop threshers vamwe avanoaziva nekuti mashellas. Mashellas edu aya anopunungura chibage, millet, sorghum, leblab, Mexican beans, soya beans, sunflower. Ane zvinhu zvakawanda zvaanoita. Varimi tinokurudzira kuti tinovhura mukati muno tikavhura ndomatinochinja sefa yega yega inochinjwa. Kana tichiita chibage tinoisawo sefa yechibage, kana taakuitawo beans tinoisa sefa yebeans. Asi chinhu chakanyanya kukosha chatinoda kuti tikurudzirane pakushandisa shela yedu kuona kuti tinoshandisa sei engine, tinoibata zvakadii. Saka engine yedu inoda kuchengetedzwa zvakanyanya nekuti engine ikafa pasisina kupunungura kunoitwa kwemacrops edu. Saka patinenge tichishandisa shela yedu muno tunoisa mvura yedu inoenda nepanapa, ndomatinodira mvura muno. Handiti kakakwira mudenga inenge ichinakidzwa kuti mvura yakazara, kakairi kana kadzika kudai mvura yadzikira. Saka hatitarisire kuti kadzikire, nekuti the moment yakanodzikira kureva kuti mvura hamusisina. Inoshanda as a coolant kuti engine yedu isatsva. Muno ndomatinoisa diesel redu, rinopinda nepapa patinovhura panapa. Mhunga, rukweza nedzimwe mbeu diki dzainetsa kupura, asi sekuona kwamuri kuita micheni iri seri kwangu iyi yakurerusa basa remurimi. Saka vazhinji vanga vasikacharimi mhunga, mongoza, mafunde nenyaya yekuti kuponda kwainetsa. Saka kuuya kwemichini yazvino zvino kuchatiendesa pavision 2030 pekuti varimi vacharima zviro zvakawanda. Taakukurudzirwa kuti tisvise padingindira remutungamiriro wenyika. Saka kurimwa kwemhunga, mafunde nedzimwe mbeu diki kuchaita kuti vanhu vasasaregere kuzviita nekuti micheni yapo. Saka ndo rufaro rwedu sema traditional leaders rwatiri pano ndirwo nhasi. Sara Maposa kana kuti Mai Maposa, tiri kuward 20 Changazi. Mushini watapuwa wemulti-crop sheller takaitirwa zvakanaka, unotibatsire pakupura, unotirerutsire basa, unotiitire kuti rifambe zvakanaka tisingarwadziwi, tikure tisingarwadziwi pane zvataita kumasure. The 5 multiple purpose small grain shellers or threshers, they'll go a long way to increase small grain production in the districts. In terms of our agricultural thrust as a country, we are definitely looking at agroecological matching. That is very important, especially in light of climate change, which is affecting our region. And the effects of climate change are going to exacerbate because we are seeing an increased pressure on water resources, increased pressure on climate increase, which means we must continue to climate proof our agriculture. The emphasis on traditional grains is a key strategic thrust as a country, because those regions that are affected more by climate change are becoming more and more suitable for traditional grains. So this coming season, we are going to see an increased thrust on the matching and the distribution of traditional grains to drier regions. So we are not going to distribute maize to region 3, region 4, region 5. That is what the government direction is. So traditional grains, our rapoko, munga and mafunde are going to be distributed to those areas that are dry, and maize will be distributed to those areas that are more suitable. This is in direct response to climate change. Obviously, the challenges that come with the production of traditional grains, particularly the drudgery that comes with
planting, that comes with the processing of traditional grains is of note on the part of government. Therefore, the threshers that we are distributing across the districts are really supposed to bridge that gap of processing and reducing drudgery on the part of farmers. So in terms of wheat, yes, we must grow our wheat. And currently we are in the planting window for wheat, and we have distributed seed and fertilizers to all the GMB depots around the country where wheat is being grown. So farmers can now pick seed and fertilizer and all inputs to do with wheat across all the wheat growing regions at the GMB depots. What we are advising the farmers is to respect the planting windows. So in the low veld, which are the low-lying areas, they should plant by the 10th of May. And in the middle veld, they should plant by the 15th. And in the high veld, they should plant by the 31st of May. Beyond those dates, it's really very, gambling with something that will defeat us, because our yields will continue to go down. So we urge farmers to go to their nearest GMB depots now, pick up inputs and plant within those planting window dates. Otherwise, we must protect our yield, and we must plant as we go for growth in terms of wheat production.